Nah, boys kana mazogara ka mfana nodzi video the country boy ka ma1 munatsozvifila izvi mangoma zvari kukanda funky combination yake natamuka mamashroom chaiwo ya ukutonongewa here isusu wangu masina yati kutomaziya rafu chabu inzwa chauzodaro iniwo zvaari kutaura ya uyo anopenga uyu musiye haasi kuziva kuti ndo mangoma ati kuswera achiteerera big time ona kana zvikuita nemakuosa sekuru ndo mangoma akuswera achitambisa mutako zvimwe zvisingaita se Sunza, noti ndini ndakutuma kana vakubvunza boy. Sunza, noti ndini ndakutuma kana vakubvunza boy. Mudoto, tambisa mudoto, tambisa mudoto. Ya, ona vakuita maslender, challenge va accepta. Itoto, chandisa itoto. Vakukuti une juju, hanzo wakaenda kunanga. Zvawakatakura munda ndaona mananga ga kuti ga ndadona nemanede kuti ga kuti ga paya pawatambisa ga mudoto tambisa mudoto tambisa mudoto ya ona zvakuita maslender challenge va accepta itoto shandisa itoto chiri kupinda muropa izwa baseline atamba mwana ona westline chiuno chakamachuwa saka iwaini kokorora ngoma iro riwaindi sheka washeka ungesa usheka sheka zvako zvinotamba zvega mudoto tambisa mudoto tambisa mudoto ya ona vakuita maslender challenge va accepta itoto shandisa itoto iwo calculation dzako dziziro Yard boy.